Remera mwanangu. Mai ko vanhu vakazoona muchibata kudaro vanozoti pamarusa taura zvakundotokumbira 30. Kana wachema ukandipa 129. Kwaidze ye zuva zvakabuda ndichakavata uku ndokunzi kutamba nebasa zuva rinabuda ndikuni zvakamira sei kunaRaster murivo ndatirimo zangu mai kwamombe yakarasika yanaitungoti maenda kumombe kaini ndandisati ndamuka hope dzangu ndibata kwatoidzai papasi ndogona kumanya manya ndikaiwana zvako zvoshuwa nokuti igoita sei mombe iya inomamuka sei tamuka mamukawo tamuka vamuka baba varime varimo havachiri vakavata oright ndozovaona ndadzoka regai ndimbomanya chi ndimbotarira mombe komombe muchagodzwana kupiko nguva yaenda kudai emasiyana nadzo vachitora nhimba dzamachienda anosakura kunzunguko ndotoona kunge ndizvo zviri nani zvakanaka mai apa ndapaiza ndokutamba nebasa vanoti chii zvezvo achingondiona muchirinda kunda masikati anoda machangu chado ndokatomanya kumuti kwadokudoko ndimisi Zvakwaedza. Ko maizanda mamuka seko naye baba tamuka mamuka sei mai? Ko angainda here Raster kumombe uko? wanonoka kumuka uyu wanoenda kunzunguka unosakura. Aiwa zvese hazvina kuipa chikuru kufamba kwebasa. Ashuwa Asi mombe dzangu dzichatsakatikira musango mumai mwana. Adi angainda kunodzitarisa. ndaona nguva dzacho ndaenda ndikati aenda zvake wondosakura kunzunguku afambise ndima yenzungu. Kana kuri kuti apedza ake anoenda unodzitarisa. akurisa ndoda kuita uchichenjerera manje wangu kudaro wampire baba Konai baba zandanda mamadi kuti tiwedzere uyu ngoma na imwe mari nokuti basa raari kushanda panapa nemari yatirikumpa ndikuona kunge tiri kumudzvanyirira haina kuenderana. Hazvina kuipa mai, saka mama titomuwedzerawo nemari iko. Ndanga taona zvakanaka kuti tingwisa 30 pamusoro pe30 yatiri kumupa. Dai tatamupawo iri 20 tamuwedzera 20 zviri nani mai. Baba imi munogara musipo pano. Ini ndinoona kushanda kwengoma nauyu. Chero vari kumareni vanotomuchiva. Unoti akatounzi nevamwe vari kumareni uya kunoti kupe mari yakawanda unoenda. Saka tinomuruza uyu ngoma nauyu. Tingamuruzaka? Aiwa, saka imimi chingoitaisa izvozvo. Amuoni kuti mai maronga sababa? Aiwa, shuwa mai, shuwa. Ndokumuchengetedza. Ndanga ndatoti ndimupe zvimahewi izvi ndikatodzogara kapamwe ndishaedza kuti ndinzoti mandishedzere ndaida tonomutambidza zvimahewi izvi. Aiwa, hazvina kuipa, anofawo nezhara chii ndaika munomupa. Ndai munomutambidza mukomana adlewo. mai Zvawashanda ndanga ndichingoti sakure zvahazvo ndasina tombofungira kuti ndima iyi ndombe yatosvika wafamba nemotolamba kana ndati tikupe mahewu mwanangu. maita basa mai maita basa gai ndikamwa ndosimudzira unofanira kuita uchiuya uzozora kuti ndoramba rakanyanyisera. ndikapedza chindima changu ichi mai ndoenda kumombe ndomaya ndondotsvaga ng'ombe wangu ndodziwana ndozimbodziwana kumusoro kwedhamu kuya Raster zvokumombe rezvo siya zvakada vachatsvaga umwari chandotsvaga kazakaita mugari aiwe vhula unozorora kupi konai. ino mai mukandidero basa ndingazowana mari iri nai mai kana iri mari ndotwari. Raster baba
kana wanosiya badza rako ugouya pano pane zvandoda kutaura newe. Zvakanaka ibaba. Ndauya baba. Alright. Yako gare padhuze. Ya uchiona ndati uye pano dread. Ndoda kuti nditaure newe nezvemombe dziya kuti wadi kuchinda unodzitarisa. Saka ndatobva kumunda ndikati rega ndimanye ndikwanise kuzondodzitarisa kuchakachena. Shuwa ndokuvimba Rasta. Ndokuvimba zvokuti unoshanda zvisingaiti chaiko zvekutoti izvozvi ndatombokuwedzera zvimwe zvimari mbichana. Gara paenda nchikupa mari. Mamchindipa 30. Saka apa ndabva ndakuwedzerawo neimwe 20. Gara zviya kuti 30 here naye baba. Okay, gara tapedzisira tati 30 paya. Hongu. Tabva takuwedzera neimwe 30 saka kurova kuti mari yako yose yave mari. Mari. Inenge yava 60. Saka iwe tomboda kuti urambe uchishanda semushandiro waunoita mwanangu. Zvakanaka baba, ndatenda nezvamandiitira nekuti mongoonawo chero shangu dzacho idzi dzakutopera. Saka zvamaita zvimagona baba, ndinowana kuti nditsvagewo chero bhurugu chacho rokupfeka. Zvakanaka mwanangu, toita tichibetserana. Kana pane zvine zvakunetsa unotiudza, takasununguka kana kuudzawo mai vako. Zvakanaka baba. Unozwa ndavimba newe shuwa rasta. Kuvimba ndasingavimbi nemarasta ini. Ndaitoti pamarasta mabhinya ende ndichitofunga kuti vanogona kutokurepera vana. Ndasingakuhwisisi marasta, asiko zvino aiwe ndiwo wandavimba newe. Nemashandiro aunoita ende unoshanda. Zvakanaka baba, chirega ndite ndimanye kumombe zuva richipo. Shuwa zvakanaka nekuti rinozovira ukasadziwana futi. Dzidi kuti dzizovata kaviri usiku huviri musango. Zvizoiti baba. Shuwa chimanya shuwa mwanangu. Ndokuona ndadzoka. Alright, pamwe unongowana pana mai vako ende ndamboenda kubasa kwangu. Rasta. Baba. Ko wadi wambodzoka pano? Pane zvishoma zvandoda kutaura newe. Ko wanga watodya here? Ndandisati ndadya baba. Saka wombomira wodya. Asi pane zvandoda kumbotaura newe, chimbogara futi pasi. Zvakanaka baba. Ukaramba wakadero uchishanda mushandiro wauri kuita, ndinogona kukuwedzera. Kundiwedzera sei? Ndokuwedzera. Ko vanoshanda ndo vatinodazve. Ndinofara baba kamukadero. Shuwa ramba wakadaro unyatso kushingira pabasa ende andavimba newe zvokuti ukangoti shande apa 2 months ndogona kukuwedzera. Zvakanaka baba. Shuwa. Saka chimboita kuti uwane chekudya woenda unotsvaka mombe wowana chekudi. Usautiwire musango. Rega ndimboenda ndombosana chera mvura nebhara. Chokwadi chiita zvimwe unoitawo chijega mai vako. Ndombovabetsera. Shuwa. Saka maizanda ndaka. Ini ndava kuenda Gwanz anonoka zvokuti mongozomudza kuti mari yake ndozomupa kana ndadzoka. Nekuti iko zvino ndanonoka zvakuda kuti ndichimhanya. Shuwa time dzafamba. Shuwa mai. Regai ndifambe. Shuwa. Ndiko pamoyo. Svikai kondianiko. Vagwanzi. Svikai zvenisawira. Mondiri kugara nasawira. Zvainenge yanguva chiya yoga, sawira wangu uripo here apa? Matinonoke zvishomanana vatoenda kubasavo. Kureveko nasawira? Ndotorevesa. Ndo mari yanga ndakatotemba. Vanotozodzoka vokupai. Ndakamuudza unoti. Asi ndakamuudza ndoda kunorekota. Apa ndakamirirwa uku timba ghetto. Zvakaoma. Alright, saka ngati munoita dzimwe mshika uku ndimbozama ndoona kuti zvodii asi tete ini ndindarivara ndingadai ndati vasiye ndaingozokutamidzai kamari yacho. Asi kuda pamwe anga asina hake zvino kuti handipai wakangokusiyira here. Asi wangochitaura nezvayo wangokugarira. Alright, anyway, rega ndidzokere mbonoona hangu kuti chaps anodii apa ndane zvimwe zvimari zvangu. Ndoda kuenda kuHarare kune basa ririko. Kondireiko basa racho?
Aizo zvedu zvemadhirama. Awara Saura ina achagari. Ko asi akwa muchagari here kwasi munongogarira Saura inyo aripo. Zviri pachena zvenai Saura. Kana Saura asipo ndokogarirei. Rega nichinda. Saura wangu ndiye ndondivaraidza. Zvino imwe hamuitika ndina Saura tomboita zvekuimba tichimbodidi. Zvino imi alright. Chirega ndiende. Ukwizizi. Dzangukadira pose. Chambogadzira zvangu munokandirira huku amai. Murume wamamutaura naye apa ndo unonzi Gwanz. Mati Gwanz? Ndo uyaya wandakamboona pane rimwe drama so rana matsanga unoita na matsanga. Kutoti shora kwamukuita. Saura pano. Chaye mukuru chaye. Dema ndudza chipozo nemadene ndeta zvokuimba. Chero kumushedza togona ngomushedza akadzoka. Nekuti ndinofara zvokuimba zingaiti. Asi Rasta mumbozive Rasta yenyu ndoifarira. Ko vanhu vakazoona muchibata kudaro vanozoti kudii? Pane chakashatira tingori vaviri kana. Mama azvizoiti vanhu vanozoti kudii nhai mai ko baba vakazviona vanoti kudii? Baba vaenda kubasawo. Akana mama musadaro vanhu vanozviona. Alright tichirega ndikushedzere Gwanz wacho nadzo. Alright mama. Gwanz, Sawira! Gwanz! Yebo. Dzokazve. Kwakanaka ere naSawira? Alright. Mukadzi waSawira wangu. Ane basa. Andidi kutambira padhuze naye. Aiwa. Ndatoenda ini. Komana wati anoda kukuona zveuyu. Komana wangu wepano uyo anoshanda pano. Uyo ndaona achisunga pachiro. Ndikora kafunga kuti kuwapa ndiye ndikati ndiSawira bana saka ati anofarira kufa munoita zvei. Ndeta zvakawanda zvei. Zvekuimba zvezvo vakagoda zvei vakomana vechidoko. Ungaimba here uti. Alright saka. Alright rega iti machisaka ndomuonera manje. Ndenda kwari. Kana ndikafambira mfana wakadai ngawiti. Agawe. Rasta nataura nawo. Bataura nawe mai. Andataura nawo vatodzokawo. Kwanzi uye katitaura nekuni. Rega ndivaoni. Zvakanaka. Kana mataura namagona. Kandimeenda kumvura Sawira ndodzoka muchipa here. Alright Sawira zvakanaka rega ndione kuti mukomana ari kudei. Ndiwo wakafunga kushandira Sawira wangu. Kungowabetsera tongobetserana. Tanzwa kuti Gwanz Rasta akudana ndikati tinzwa kuti zvichemo zvemwana kuti mwana anodei. Inova Gwanz ndofarira zvokuimba. Kuimba. Ndozvifarira zingaita asi kuti nditi ndibatane nevanhu vanoimba manje vanenge vari kure inozva ndawana imi vari pedo ka. Zvinhu zvangu zvichafamba. Zvino ini ndoimba zvekuimba izvi handichanyanyisi. Indonyanyira hangu kumadhirama. Kumadhirama? Wozonyatsondiona ndiri free. Alright Gwanz. Toronga. Saka iwo zvekuacta unoacta here Rasta? Semunhu wakangoti ungwari ndogona. Asi ndi vanhu vanosvoda kai zvekuacta izvi. Vanhu vakadya soda yakati wadei. Ina hangu haina kudya soda. Aiwa. Saka ndichaona ndodii ndigogadzirisa. Chiredhiyo changu ichi chaingonyarara kuti isi. Shupa. Pane Rasta mubede. Mama? Muite? Ndichambogadza zvangu karedhiyo kanga kari kuramba kurira man. Sure. Chi? Hapana zvangu mama. Kwakupata here naRasta? Kana. Chimota sakunoona sokuona. Kana mama ndakuda munhu. Kupusa? Ndoda mbonoona Gwanz mama. Rasta.
Ndakuda mboona Gwanz apo pasera apa. Ndodzoka mama. 2 minutes ndodzoka. 2 minutes ndodzoka mama. Ndodzoka. Kupate roga ndamboona zvakadai kusiya zvose chiko. Mundu una Gwanz midzi yacho ndingaikundi zvakaoma. Come on, Ashari, favor. I'm going to 0-0. Yevo. Svika. Naso wanitika Rasta. Svika shamwari. Zviri sei na Rasta? Kwakanaka. Uripo wako. Pari sei pano padeni paka? Pano pakarongeka. Munongomechesa zvose nerufuka. Pasawira wako apa. Sawira wako mukadzi uyu. Muyedzo. Unoziva kana ukamhanya kuudza munhu so ukama unogona kuputsika asi ndomuziva sawira wangu mukadzi ndomuziva hauone kana ndikasvikapo so ndongoti hwera ndobva ya ndozviona ndomuziva Muyedzo ndanjiziva asi kuti ndikutange kuudza munhu kuti ndozviripo kuno kutouya ka ndandoti pamwe mungatombogona kundibatsirawo bozi pakaipa vakauya vakawanda vakaenda Rasta asi kubatsira kwandingaita chokwadi zvamwari chaizvo kutongosiya basa kuri nani basa kusiya zvina Rasta ko mari ndogoiwana kupi mari inotsvagwa Rasta chakakosha upenyu pamari zvapo oza life yekurarama January to December wakachiona ka ndo mabatsiro anga ndikwanisa kuita Rasta asi kana iwe wako wati wewe haukwanisi kubva ndizvo Kurasta uri kupi ndisati ndamboona kudzongera kwakadai kona Rasta chimbosvika ka kuno alright ndauya kareka bva timbotaura kwakazoti kudini kwenyaya yedu iya mai azvonetsa koti kazobatwa ngwara ungaone pese kundoona kunga kwangwara tobatwa nani vakaenda kubasa techingotega pano tizotoga wona kama shamwari ini tinobva ndatokurongera madhiribho uroti chero pe unowedzerwa mai ko ndikazodzingwa basa haumbodzingwi tiri munhu anodhauta saThomas alright kwacho unoresa saka huya tione kuti chokwadi ndomwana aripo Rasta ipapa chiri Rasta ake abvi pamba ndomwana aripo ampana unoda mangoma uya uya unoda mangoma zvapani pakangoti mwiro hapana munhu kai toenda kucheka hangu mudheni maRasta imo Nesawiri. Kundozvofunga neRasta. Rasta wabika mbodza. Shamwari, mira titaurirani. Vakomana. Madha una zvamazokonzeresa manje, una zvamazoita manje. Amahwani. mumise kani sawira kani naisawira kani dzoka kani uye titaurira ndokusota kanai ndokusota ugwadzi bika nai ndokusota kanai vene sawira dzoka sawira shuwa ndokupa mari uya titaurani zveshuwa ndokupako mari wati mari uya titaure mari right sawira unoziva nyaya yawaita ingozi mari zvendoenda dzokera zvekuti unondipa mari zvendazvihwa dai pasina zvemari ndasingadzoki right sawira ingozi hatiti tiri kuwirira ndichingofonera sawira wako unoziva kuti demo kumunhu saka apa zvotoita apa sawira apa
mapara mhosva muri vanhu vaviri anoziva imhosva mbiri idzi yako neyarasta yako neyarasta saka tinombotaura zveyako mhosva yako kutanga right pamhosva yako Sawira ukandipavo 130 kana usingadi ndoenda kana usingadi ndini kutaura iwe uri musungwa hautauri Sawira ndatini iwe unonipa 130 kana wachema ukandipavo 129 kana usingadi right 129 pamwedzi mitatu chidana rasta unototi ushinge nekuti wapara dana rasta auye kune yakewo wotoshinga mukomana nekuti yawapara iyi hombei waipara iwe rasta ya madam boss waihwaka madam boss ndavati vandipe 130 pamwedzi mitatu tazoenda pa 129 saka iwe rasta aiwo sewe ndakambokuudza tikati rasta zvino anosiya basa akutongosiya basa kuri nani basa kusiya zvina rasta ko mari ndogoiwana kupi mari inotsvagwa rasta ukati nini ndadi saka iwe rasta zvaunoita wanga uchihora mari zvi ndandichihora 60 saka ukandipawo 80 ndinotozopedza umwe mwedzi noti mwedzi uno ndikakupai imwe mwedzi uno ndo inenge ri 60 ndozokupedzisira imwe 20 inenge yasara pamwedzi mitatu saka zvoreva kuti iwewe unenge wakubatanidza kuti uite make sure kuti mwedzi umwe neumwe unoona 80 hamene tichazvibatanidza sei mwedzi umwe neumwe unoona 80 saka kudai inenge yava mwedzi mishanu kana henoyo ndocha ndimi vanana muchengo kubva kusikuru tangoona yaunoita wotongoshinga nekuti Sawira wangu ndikamuudza uri kuruza basa neupenyu usadiri iwe chingeta semurume chamwari chingonyarara basa neupenyu iwe chingonyarara ndokuita ndakakuudza kuti Muyedzo ukandipikisa ndokusota Gwanz saka mwedzi uchingopera pano ndopane pei yangu